Makadi, Makadi. Kana ndiri No fara chose. bo ndiko mikupasta Ndini ndinofamba mushe. zvamungofamba netsoka Ndangoti apa pari padhuze. Ndogara muno muraini. Ndo maraini menyu Ndobva ndogara. Ndoti atuonane. Good. Muri sei zvenyu? Aiwa tiri bo matiseko kwakanaka. Kwakanaka. Apa ndasiya manje foni yangu ingadaita tombotora maselfi. Tozozita mamwe musi. Handiti? Alright. Ndachingobvunzawo hameno makasubscribe here pachannel pedu paYouTube. Subscriber kusubscribe channel hameno kana pachannel handiri paYouTube. Mukaenda paYouTube pane pakanzi Comic Pastor, pane panonzi subscribe. Makasubscribe mafomu acho handinaunge ndakapiwa mafomu like pane panoda kufilwa here zvine pane mari dziri kubhadharwa. Kana apa patobhadharwa kungoklika pakanzi Comic Pastor. Pakatonzi subscribe mungobaya papo. Kabhatani kered kanenge ari kukonawo ndinosimbokaona asi ndinongosiyana nazveno. Zvine basa karipo ndesaka tava kutofamba doti dai tinoida kutoti tione kuti vanhu havana vakasubscribe, because munoona paya patinoburisa zvinhu mimi vakasubscribe ndi munozotanga kuita kuzviwana. Ndichatangirwe nevari kure. Saka zvinondipei manje ndinopiwa mari? Mari munoonawo kufara ka handiti techitira kukufadza kukuita tena. Aiwa asi ndizvo. Asi ndizvo nekuti munomboti varaidza nguva yekuti muwaraidza. Naiwo malockdown ashuwa tinoita kugara pamba dzimwe nguva uzongopedzera kutoona ndatomboseka paya. Saka unoda ndisubscribe ipapo. Izvo zvinoangani? Pata ndiri mu90,000 saka tikunyanyo 90,000 one national sports stadium akazara newamwe wanenge watori kunze kutozadza kana hero zega hafu yacho inenge iri panze. Saka toda ngoti tisvike pa100,000. Zvino apa uri kufamba door to door vanhu 10,000 unovawana? Mwe mauzotibatsirawo kudzowa vamwe kumberi. Handinodzowa vamwe mumba at least akatiwo pake still about 5. Saka zvinoda kutoitwa zvekusubscribe zve. Haisi taingoona isi tichiti ako zvine basa rei handitakaona. Makasubscribe here pedoa. Tongona baba wachoona tiri panhamba pa12 pakona. Saka tiri kusvikapo futi. Havaziziye kuti tinouyapo. Ndiwo vamwe vangofanana nina. Vanofana kusubscribe. Tinosubscribe. Tinosubscribe. Saka isikata teta kunzi ndisi machi ndisi masubscription. Masubscribers. Alright. Pardon. Aripo. Yes, yamwana. Waza komi. Aunawo YouTube uri? Hauna phone. Anoonera pangu. Munofana kutengera yake phone. Ndoti kuti masubscriber tudii. Saka rinouya ndopanenge wagrade 6. Usubscribe wonewo handiti.